Hi guys, welcome back to your channel. Mbuya mai benji vauya nayo story yenyu inonakidza emuzuva ranhasi. Mukomana passionjava adya nyama. Matauriro ake anyora iye akati nyama yekuSouth Africa inonaka kudarika nyama yekuZimbabwe. So this comes following post yatakamboisa yaakanyora iye akati caption this paanga akatarisana maziso napeutusi akati iye taurai zvamunofunga kuti taitaura nezvazvo. So guys, hatizivi kuti nyama yadyiwa inyama yekuti vaenda kwamereki here vakandogocha kana kuti inyama kureva iye musikana. Okay guys, mukomana anogara kuUSA anomboenda kuDubai. He has traveled almost all the countries in the world, but then all of a sudden obva angotaura iye kuti nyama yekuSouth Africa. Hey guys, please leave your comments down below. Mutiudze kuti nyama yaari kutaura nezvayo iyi muri kufunga kuti inyama kana kuti inyama. Iye musikana aripo zvake guys. You can see from the pictures dzanda atacha apo kuti aiwa sister varipo, asi ukuwo Lily Java aripo, mukomana anenge anoziva kushandisa mari yake achibata manjuzu, mabhebi, manyama. Mbuya mai bendi signing out guys.